ukasike kudzoka handiti handidi kuzokufonera ndichikutsvaga ka iwe uchingofambira chinhu wani wobva wadzoka ka tiri kunzwanana here chikombera yesaya kulemani musatye zvenyuka kulemani zvautongononanganisa projekti yandinoda ungononanganisa chete ka zvobva zvaendwa ndobva ndatongodzoka ka ndichikupai mari yenyu kuti nditomaoko maiziya yeah, that's good. Ndanga ndisingatodi kukupa mota iyoyi kai itotenda Mwari kuti wakagara pasteering ipapo because ndanga ndakatozviudza kuti handichafe futi ndakakupa mota iyoyi. You really disappointed me last time. Kulemani ndamunhu mukuru ini ndatokura so zvamuri kundiona kudai so munhu anongoswerera kuita chinhu waneri zvamuri kutondiona kudai soka ndatokura nepfungwa dzangu dzinotokurawo ka saka munofanira kunditrusta kakulemani kana ndichitaura nemi maiziya. Okay, ndiri kuzvinzwa izvozvo chikombera mashoko ako kandiri kumanzwa but ndangoti usazondidisappointa chete chete ndozvandiri kutaura inini. Handiti unoziva kuti mota yangu iyi haisi tumaipsa twenyu tunobva kuna najapan uko kako. This is an Australian model if vintage ichikombera. Garisi renyu ririko zvekudaro kakulemani tepi yemasiti achonaka kana uchinge wakagara rinoita kunge riri kudzika pasi so aiwa hachi chirungu ichikulemani. Yeah, ende usarove mapotholes murodhi umo handitika usafambe uchitakura zvasikana zvako murodhi umo please chikombera ndapota hangu handidi kuti mota yangu izoscratcha masiti iwayaya watakura zvasikana zvako zvinenge zvakazora type yemaface powder ane chemical inobora nyange masiti achona. Kulemani hamusi makunyanya here manje ingawani ndati garisi renyu ndoribata bho zvekuti zvese zvamakuswera muchimba muchitaura makuzviwana kupi ndochi ichocho. No chikombera kutongokuonesawo hangu ka mota ndakupa ka ndosaka ukatogara pasteering ipapapo dai ndanga ndisingade dai usina kutombopagara ipapo. Iri bho kulemani lasi bho nemudheni mamhomuzi vangu ka aiwa maita basa zvamataura ndazvinzwa ka masimbisa kulemani ndarohwa nezvikati rega nditi bviri. Usati wati bviri nzwa unzwe kachikombera kana uchibvisa mugiya number 1 kakuisa mugiya number 2 please usapushe giya liver iyi zvine chisimbaka inosuka ukuona chikavha chiripo pagiya liver iyi hachisi chemuafrica ka ndine cousin friend yemusikana aitamba nemukoma aive munin'ina watete wemukomana wameya wekuaustralia ka ndiye akandiorganizira that cover ka so please chikombera ndokumbirisa hangu kane nyasha dzaMwari uchinje aya magiya aya zvakanaka soft and easy. Okay zvamataura ndazvinzwa kulemani ndichaita sezvamariva chaizvo ka saka ndichaita giya irori ndichaita rekugirizira ka semuwei semagirizira andiita muzukuru saka regai nditi dha. Okay muzukuru sori ka ndakuita sendinokudzosera kumashure mbichana. Usati waenda kachikombera nzwa unzwe ka mota iyi hausi kuzosumuka nayo panapa kana usina kundipa collateral ye$300 yekuti kandizive kuti pakaita chakaipa chinenge chawira mota yangu ka ndinozosarawo ndiine mari yekugadzirisa saka please ndipo ka $300 yacho kunoko ka wabva wadhiraivha hako mota woenda. Iwe mfana putseki mani putseki getaway wazvinzwa ka iwe chikombera. Iwe putseki mani iwe chikombera kuita sei kwacho kwangotaura one word chete ndogona kutokanganwa kuti uri kule mani ndogona kuvhunga neglata ukanovirawo uri dinga ikona wapedza kundiudza zvimutemo zvako zviri kurwara njere panapa wapedza wakutaura kuti uri kuda 3 wire putseki mani iwe unojairira vanhu stereki. Okay, if you don't want to give me collateral ka please give me back my car keys. Handina kana basa nazveni tora zvimakii zvechigarisi chako izvi hauna brain iwe kablaziwo wakajaiswa stereki daenda tohaya spatio daendaenda kare stereki ozvimakii zvako izvisare nechipoto chako kana gaza mota handifunge kuti yakaora kudai so inini tora zvimakii zvako izvi putseki maniwe. Moroi wanhumi makasimba chere ndauwe wariseko wapwereona imo wanhumi aiwa inotiriyo isu tondoitawo mutowa wena kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo hodosi kumwe kuchena kumwe kutema asi chadosa chibodzi kurisewo kumabasa yona yewanhumi kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi ndiri kukumbiritsa wanhumi mupote muchisheyaka mumavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa saka kana muchindiditsa semadira ndinokuitai naye wanhumi ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti warungu ndoipo ini nochikombera tinobuya mari yokotengera wazukuru tinonaka kana muri wekuyoutube kawanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji tite kana miriyoni takawanda hatizobeba mafurogo wanhu kumaarea awo ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende hatichatuki vanhu baini mazuva ano hapana munhu endichambotuka baini ndizvozvo.